Nyaka kosha ndekuti Vice President Vampoko, Vice President Vamnangagwa, Varim Presidium, Asiamai First Lady, Mudzimai womutungamiriri wenyika. Now, bativona mina ini ndava ngisetula uFirst Lady. Zvino vanobvunza vemapepa nawo nevamwe kuti sei Vice President Vampoko vachiita basa rokuintroducer First Lady. Kune three families. Pane muri nhatu. President lo First Lady. Mutungamiri wenyika na First Lady. Vice President Mnangagwa na Mai Mnangagwa. Vice President Mnangagwa na Mai Mnangagwa. Mina let's stand and examine. Vice President Vampoko no mudzimai wavo. Those are the three families. Ndidzo muri nhatu dziri pamusoro ipa. Amwenge uzehlukanise. Hazvigoni kuti mudziparadzanise muri nhatu idzodzo. Now, president is our head of state. Zvino vamugabe ndivo mutungamiri wenyika. U First Lady, mumga president. First Lady, mudzimai womutungamiri wenyika vamugabe. Bese kusiti khona ke abantu abanoti noti people kozoita vanhu vane musikanzwa bati bona vanoti umama ulita a faction voti iwo mai mugabe vanotungamirira faction izolo mina ngitengi ngipiwa isikhundla ngafunga ngati mina ngizathatha nza lokuza ilizwe ngizahlonipha ilizwe lo president mugabe Mpananga ndichigadzwa gore rapera ndakatora mhiko yekuti ndicha remekedza nyika yeZimbabwe pamwe chete na President Mugabe. Now, namhlanje kusewuya penduka uti wena lo umuntu okade umhloniphi izolo uti wena ungu president wako usumenza a factional leader. Zvino nhasi uno ndingapinduke here kuti ndoti vakandigadza ndikati ini ndinoda ndichavaremekedza ndozovati ivavo ndivo vakutungamirira faction. How can President Mugabe lead a faction? Zvingaita sei kuti vamugabe vatungamirire faction? Yena a center of power. Ivo varivo center ye power yedu yenyika yedu. How can the First Lady yena onguye obusayo lomukake? Zvingaita sei kuti mai mugabe vanova ndivo vanotsigira mutungamiri wenyika ave kufaction vatungamirire faction awenzi ngamanga inema zviite kuti mai mugabe vatungamirire faction. President Mugabe cannot be a leader of a faction. Vamugabe havagoni kuti vatungamirire faction. He is the center of power. Ndivo mutungamiriri wedu umwe chete. Ngau musola upresident Mugabe kana usingagutsikane nekutungamira kwavamugabe manipere mpuma enda padivi ufoma ipati yako unoita yako pati Dumiso wamusoro president wafoma ipati yake Dumiso akaita izvozvo akafoma yake Makoni wasoro president wafoma ipati yake Makoni akaita zvimwe chete zvakafoma pati yake nawe hamba newo kana usingagutsikane navamugabe unoita zvimwe chetezvo.